right, mazimbabweans waipanapa ai yatondishayisa hope apa ndingatoti handi hope dzacho hadzingambobate. Nyaya iri panapa ndeyekudai, so muri kuona timu rese rirapa here, vana vamutungamirira nerimwe vacho ndo mayouth leader nechinchi, vana vamutungamiriri weZANU-PF vaMnangagwa avo president wemuzimbabwe. So nyaya iri kuitika ndekuti vanga vachipa speech yavo, time yespeech vakomana vari pamafoni zvavo vese vari kubayabaya mafoni. Zvinorevei? Nyaya iyoyo iri kutenderera, nyaya iyoyo iri kunetsa iko zvinezvi kuti what is the meaning of this? Kuti vanhu pari kupiwa speech yekuti inotarisirwa kunzi inge yakakosha, vanhu vari kubayabaya mafoni vese. Vamwewo vari kuwanza vanonzi maybe pamwe vari kucheka rate kuti yapa mari yezigi kuti zigi rinodonha kakomana acho anzi mabusinessmen. But inini chazondipa mubvunzo wani ini ndechekuti kana iwewe uri baba wona mwana wako iwewe asingakwanise kugara pasi kuconcentrate nekukuteerera zvauri kutaura iwewe, why uchizotarisira kuti vana vevamwe vazogara pasi vachikutora serious? Watongowo mubvunzo, achatongowo chikumbiro kuti mundiudzewo mafungiro enyu papa. Munozvionawo sei guys kuti vana vako iwewe havakutore serious kana uchiita zvinhu? Why uchizo expecta vana vevamwe vese kuti vakutore serious kana uchiita zvinhu zvako? Why? Mbondiudzewo.